ndinoda kutaura pamusoro pedu isusu maZimbabwenzi kuti tingatore Mndarageza sedambi kana semunhu ari kuita mafanisi, asi we were supposed to be happy and we are very lucky kuti munhu adzoka kuvanhu akararamira within the party ZANU-PF for so many years, anoziva masystem eZANU-PF. Yeti vari kuuya nawo vachitibatsira isusu seyoung generation nevana vedu vachatevera kumashure kuti vhurai maziso muone hatina kwatiri kuenda ZANU-PF kana iri mupawa. Yeti nawo ezvinezvi kutaura chokwadi zvinhu zviri kutoita wese muZimbabwe. Takatarisa maZimbabwenzi, I think we are more than 14 million people muZimbabwe. Mukunitaurira here kuti imimi tese tikagona kubatana takamira kuseri kwa Mndarageza, we can say 95% tikamira kuseri kwa Mndarageza nevamwe vavo vari kuronga zvavari kuronga kuti vatibatsire isusu semaZimbabwe tisunungure kubva kuregime yeZANU-PF, tinotadza kukunda. Tadi tambotora mukana uno kuzviita serious seipapa vaka announce kuti musi weTuesday nemusi weWednesday shutdown. Dai tagona kungotedzera nekuve serious panguva ino, nekuti kutaura chokwadi hakuna munhu achazombofa akabva kune imwe nyika kana imwe nyika ichauya muZimbabwe ichitaura zvekusunungura kuZANU-PF. Zviri kungoda isusu chete isusu maZimbabwenzi tigone kumira, tigone kuve chinhu chimwe chete kuti tikwanise kukunda ZANU-PF. Nekuti kutaura chokwadi hama dzangu hatina kwatiri kuenda. Yetinawo tarisai zvavakuita ZANU-PF, yakumanipulata vanhu, yakuratidza, yakunyatsozviexposa uipi hwayo, whereby navo vari kuti munhu wese anoziva ane influence, munhu wese anoziva kuti anenge arida kuona, kana kuti munhu wese avanofunga kuti anogona kuinfluenza kana kutaura anything chinokwanisa kupa maZimbabwenzi a better vision, vari kumutora vomuti motikari oyo mari kuti anyarare. Tinosvika kupi tichitambudzika matambudzikiro atiri kuita? This is high time yekuti tagona kumira kuseri kwa Mndarageza tafamba nawo. Kutaura chokwadi tichatambudzika kupfuura zvatiri kuita. Yeti ZANU-PF iri kutoita kunge Zimbabwe dzingati chiko kunge kambani. Ana wiki nevava tisinovaomberera maoko futi vachienda kuvanhu vachivapa dzimotokari. Zvinomeka sense yekuti wiki nevanonopa vaimbi, anopa vanhu vagara vatori nebetter living kudhara dzimotokari. Toti rudo here? Ko sei maZimbabwe tisiri kugona kuona zvinhu zviri pachena chena zvakadaro izvozvo? Yeti muzvipatara hamuna kana mushonga. Izvezvi kuenda kuchipatara izvezvi haukwanisi kana kupiwa scan, haukwanisi kana kupiwa any medication. Saka tochiti here Zimbabwe haina mari, Zimbabwe iri kushaya here mari yekuunza mishonga muzvipatara, kana kuti vari kungotiratidza kuti havanei nevanhu. Mamiliyonzi mangani atinoona vachiburitsa vachipa kuvanhu, vachiburitsa vachipanana pachavo. Tosvika kupi tichirarama mararamiro iwayo? Handizive kuti ndiyo here education yatakanzi tinayo inoita kuti tive too soft, zvokuti tinongofunga kuti isusu zvinhu zvese zvinongofamba nekuti vanhu ngatingotaurirane kana kuti Mwari vachangoita kuda kwavo. Mwari anobatsira anozvibatsira. Dai tagona kusimuka, tagona kuzvisunungura kubva kuregime, hatina kwatiri kuenda and hatina any better living iri kuuya pakati peZimbabwe kunze kwokuti zvinhu zviri kutoita wese. Dai tagona kumira naMndarageza, tambomira kuita majokes, tambomira kutora Mndarageza sedambi. Hakuna munhu angamboita zvinhu zvakadaro akararamira muZANU-PF oya kuzviexposa achifight against them. Vari kutotionesa zvimwe zvezvimwe futi zvatakati tisiri kutoziva, asi ezvine zvinhu zvese zvarivhirwa zvava pachena. ZANU-PF yakuzviratidza futi yega kuti havasi pakuunza better life kuvanhu, vari pakutozviprotecta ivo kumusoro ikoko vachidya mari dzenyika. Tarega kutendera kubrainwashwa kwatiri kuitwa neZANU-PF, tichimanipulatwa. Mukatarisa zvinezvi vari kuti vakangoona kuti vanhu ene zvavakuzviona kuti vanhu vavhurika, vanhu vavakuona, vakuda kusilensa vanhu by giving them money netumotikari. Ko tiri kumbofunga here about the next generation ichateerawo mashure kwedu? Chokwadi munotaura kuti isusu maZimbabweans tolidwa. Mukatarisa kumatop government officials vese vari above 8 years, chembere dzakufamba nerutivi, hadzichagona kana kugona kana kumira. Isusu mayouth
vana veZimbabwe takatarisa tichitongwa nechembere, tichiprogramirwa zvinhu zvenyika nechembere. Dai tagona kuvhura meso edu taona vakomana. Dai tagona kungoita zvivindi zvokuti tambosimuka pamwe chete semhuri yeZimbabwe. Nekuti kutaura chokwadi tikatambisa mukana waMudhara Bombshell Geza vari kutilida in a better direction. Turi kuti vanoziva system yeZANU-PF, turi kuti munhu understand also mutemo. Tagona kumbomutora serious. Hapana, hazvimbofa zvakaita zvega zvinhu. Hatimbofa ZANU-PF imbofa yakabva yega pachigaro. Ende zvinhu tisafunga kuti zvinhu zvichaitika within a day, within 2 days. It's a process yekuti tese tikufana kuramba tine ushingi nekumira pachinhu chimwe chete. You find out mumwe munhu ari kutokuti hanzi I don't waste my time handipenge ndingagare kumba ndichitsvaga mari. Tikungofunga sei maZimbabwe tungori nementality kungofunga zvinhu zvanasina mangwana. Tikumbofungawo future here. Tese matambudzikira tikuita kumana. Zvokusvika kuti vanhu vari kufa muzvipatara nekushaya mishonga, vanhu vasi kurapwa vachiudzwa kuti kana usina mari hausi kurapwa. But yeti mari irimo munyika, kuri kuti mari hamuna munyika. Millions of money dziri kungosplashwa dzichipiwa kuvanhu. Apa yeti tikurumbidza futi zvinhu zvakaita kunge izvozvo, tichivasekerera nawiki nevo vachifamba vachiita zvavanoda munyika. Dai tagona kungomuka maZimbabwenzi. Dai tagona kubatana tamira naMudhara Geza. Kutaura chokwadi tikamira naMudhara Geza zvinhu zvinofamba. Mwana wese wemuZimbabwe tikagona kumboteererawo mashoko arikubva naMudhara Geza zvinhu zvinofamba. Ende yeti nawo ukaona ZANU-PF iri kunyanya zvozati vanhu vari kutambudzika. Haisi secret. Izvo vandozviziva. Hapana chavasingazive kuti Zimbabwe iri kutambudzika sei. Kose tisiri kuona semaZimbabwenzi ava vanhu vese havasimbori pakuti unzi vararame iri nani. Havatori nenesu. Havasi kutombocheuka kuti vanhu muri kutambudzika zvakadii nekuti ivo kwavanenge vari kudya. Kwavari vane mabhizinesi. Dai tagona kumboti tamboregedza kutendera ZANU-PF ipinde pakati pevana veZimbabwe. Ichimani mukatarisa zvinezvi vari kuunza madivisions. Vakangonoti vanhu maona zvakati, wobva wamanipulata vanhu, wobva wavanyaradza nemari. Wobva wamanipulata vanhu, wobva wamupa motikari. Rudo here, imakamboona kuti government mimi inoita basa rokuti munhu anongopiwa mota nje. Asi yeti polisi haina kana motikari. Yeti hamuna kana maambulenzi munyika. Tiri kumbofungei semaZimbabwenzi. Tinoomberera maoko tichiona motikari dzichinzi pane motikari ze 10 million. Ukaweka iwewe izvezvi vanhu vapedzisira vapiwa motikari about 5 or 6. It's more than $500,000. Inotenga maambulenzi mangani. Inovaka chipatara chakaita, inounza mishonga mingani muzvipatara. Yeti tichibrainwashwa tichiudzwa kunzi munyika hamuna mari, masanctions ari kuchasa kurarama. Saka hatisi kuona here kuti isusu vanhu vese veZANU-PF havatombori nenesu, havatomborwadziwa nekuti vanhu vakurera, havatombori pakunzwa tsitsi kana kuti pakurerutsira vana veZimbabwe. Zvinomeka sense here kuti mimi, to be honest, panospendwa millions of dollars achitengerwa vanhu motokari achipiwa individual benefits. Yeti polisi ichifamba nemabhasikoro. Yeti kuzvipatara hakuna kana ambulance. Hakuna kana chii zvacho. Saka isusu semaZimbabwe tiri kuona chii chatiri kuona chatiri kuitirwa neZANU-PF. Mapurisa anochovha bhasikoro mukore uno. Vari kutambira mari. maZimbabwenzi ngatimuke. maZimbabwenzi ngatimuke. Tikasazvisunungura tega vakomana, hakuna munhu achamboya kuzotibvisa mumaoko eZANU-PF. Ende tisafunga kuti hanzi kubva kwamunangagwa kana kuti akanzi abuda muofisi zvinhu zvichanaka. Vanongoramba vachingosiyirana ikoko. Hapana kwatiri kuenda neZANU-PF vakomana. Tiri kutambudzika izvezvizvo. Yeti futi tinovaomberera maoko vachiita zvisina nebasa rese. Mudhara Geza vakanaunza vakati Tuesday, Wednesday munhu wese ngaagare mumba. Ngatimbozviteedzerai.
havana kumboti tiende tinoratidzira kana tiende tinorwisana nevanhu. Ngatimboteedzera izvozvo, ngatisapote Mundarageza akumana. Kutaura chokwadi ngatisaregerere Mundarageza. Ngatione ramangwana redu amana semaZimbabweans omwe. Vanhu more than 14 million people vari kutambudzwa nevanhu vasingasvika na 2000. Ndinozviziva, takadzidza, ndinozviziva, tinoandastenda, ndinozviziva. Pamwe pacho tinenge tisingade mhirizhonga, tinenge tisingade noise. Tati tambosvika panguva yekuti semaklemero vanongoita kuti Zimbabwe yakaya neropa kandi yakaya negidi. Tati tambosvika palevel iroro kutaura kuti we are tired. Munhu wese tombotaura kuti isusu ngatimbotaura kuti the whole nation ikambonyatsoratidzira zvishuwa kuti we are tired. Zvisinei nevanhu vavari kutora vachibvisa mukati mevanhu vachipa dzimotokari. Havana kumboandastereke vanhu ivavo. Saka tokondorwa navanhu vasingasvike 2000. 14 million people in Zimbabwe. Ndingati kudi kunzwisisa stereke here maZimbabweans. Vakomana tikunyatsoratidzwa kunzi maZimbabweans takapusa. Tikunyatsoratidzwa kunzi maZimbabweans atifungi, apa ndopata kunyatsoratidzwa kunzi hatina chatinombofunga pamusoro pekurarama kwedu. Ngatisangofunga kuti zvinhu zvese zvinongoitika zvega kana kuti hanzi Mwari vachaita kuda kwavo. Mwari vane marweza vanoplaya. But pamwe pacho zvinotodawo isusu futi kuti tigone kuratidzira nekusumuka tega nemakumbo edu tichifamba. Kana tatongofunga kuti takuda change muZimbabwe omana, zvakutongoda seriousness, takufanira kungozvipira. Kutaura chokwadi pamberi paMwari. Tichatambudzika zvekusvika palevel rekuti tichave chiseko, like izvezvi tinotosekwa nedzimwe nyika, asi tichapfuura palevel iro. Tarisai kuabviswa kwatinoita in every nation kwatinoenda kwacho muSouth Africa champion. Nenyaya yekuti kudi tinongove vanhu vari soft in everything. This is high time yekuti dai tambogona kumira naMundarageza uma. Munotaura here kuti isusu maZimbabweans ora nekudzidza kwacho kwakaita maZimbabweans neuwando hwakaita mayouth. Chisasamone zvemayouth ari kupera nenyaya yekutora zvinodhaka nenyaya hakuna mabasa. Yeti tichirurwa isusu tichitungamirwa tichinzi tikuudziwa zvekuitwa nechembere dzisisagone kana kuverenga. Ana Kembo Muhadha havachagona kana kutaura. Inyika inoenda nedirection ipi yekuti isusu totaura kuti mugovernment hamuna wechidiki arimo kunze kwechembere. Tienda kuudzirwa zvekuita zvese tinongobvuma. This is high time yekuti tichimbomira tirwise tikunde regime ZANU-PF. ZANU-PF kutaura chokwadi ngativhure maziso vakomana, kana Smith anga ari nani. Ava vadzvanyirira ava kutaura chokwadi chachoka. Aiwa ngatione vakomana. Hakuna munhu mutema, hakuna munhu muZimbabweans anoita utsinye wakadaro tuwe fellow Zimbabwe. Mari irimo munyika medu vakomana. Asi kusagadzira zvinhu nekusapa vanhu zvinhu zvinokwanisa kuti tive nebetter living, hakusi kuti zvinhu izvo zvinotadzika, but havana basa nemaZimbabwe. Ndochokwadi havatori nebasa neruzhinji rweZimbabwe. Yeti wiki ino tinomuomberera maoko achiswera achiburitsa mari yenyika, haisi mari yewiki ino. Yeti vachitenga dzimotokari achipa vanhu. Tikudi kumbozvibvunzawo kuti rudo here? Ko sei vari kuita zvasi vari kutadza kuisa mishonga muzvipatara? Sei vari kuita zvakatadza kuvaka mahospital? Sei vari kuita zvakatadza kuvaka zvikoro? Sei vari kuita zvakatadza kugadzirawo water system munyika medu? Saka toti nyika ina mari here kana kuti havana havo basa nazvo? Tosvika rini vana veZimbabwe tichingoti hazvichaita, ichabva ZANU-PF kutaura chokwadi. Tikasatorwisa kuti ZANU-PF ibve, hapana kwatiri kuenda ndokutaurira. And let's know kuti zvinhu zvichatita worse kupfuura zvazvitori izvezvo. Tichatambudzika zvekuti tichashaya kana pekubata munyika yedu yeZimbabwe. Tichiitwa bhora neZANU-PF. Vanhu vanozongofunga kungopiwa KFC nekuti unzi muatendi rally ZANU-PF. Vanhu munozongofunga kupiwa tumari $20 muaccounts kuti muende mungonoungana mustadium muchivarumbidza, asi ruzhinji rwese zvichitambudzika.
yete zveza na wiki neyo nyika yatoya vakuita zvavanoda nayo vachiuya futi kuvanhu kwacho vachidada futi vaitaura zvavanoda yeti toomberera futi maoko tovapa futi maruva ekuita zvinhu zvisina nebasa rese yeti vanhu tichitambudzika wakomana ZANU-PF yaenezi nyika yakuti ranwa ngeshopu ngatimuke maZimbabwenzi kutya here chii tadi tamboita zvivindi tambomira paground tagona kuti ZANU-PF ibve mupawa hapana chinomboitika chekuti chinombonzi chinotadzisa vanhu kuti tibvise ZANU-PF kana tatofunga kuti ZANU-PF ibve it's obviously tichone madifficulties atichatofesa ngatimuke vana veZimbabwe this is high time yekuti tione left right and center ZANU-PF haina chairi kumbotiunzira kunze kwokutotiparadza hapana kana hwane chairi kutiunzira kunze kwokutiparadza mukoro unoyu tarisai zvikuita dzimwe nyika dziri kubudirira kuma mukoro unoyu mupurisa anochovha bhasikoro kose tisingaoni kuti sei vachizongoda kupa vanhu mari sei vachizongoda kutanga vari kuda kupa vanhu zvinhu kana yanguva yekuti vanhu vaona kuti vanhu muri kuona kuhipiwa enezi vaakuzviratidza uhipi hwavo zvabuda pachena zvese kuti ZANU-PF haisimbori kana pakuti ine shungu nevanhu yeti navo vaakunyararidza vanhu vachivapa dzimotokari ngatimuke maZimbabwe ndakumbirisa kuti tambogona kusapota Mndarageza wakomana ngatimbofunge the next generation ichaterawo mashure kwedu kana isi tiri kutambudzika matambudzikira tiri kuita vabereki vedu futi vakatambudzika zvakanga zvitombori nani panguva yachona ko Smith anga changobva kubva mupawa zvinhu zvazvichiri nani but yet let's look at it amana takanyatsovhura maziso kuti zvinhu zviri kuondongwa sei kana isi tiri kutambudzika matambudzikira tiri kuita izvezvi ko vana vedu vakuterawo mashure vachaita sei kusunungura kwatakuda kuti tizvisunungure paZANU-PF hatisi kutombozviitira isusu takutoitira the next generation iri kutera this is high time akumana let's not expect kuti vanzi Mndarageza ndiye achabvisa ZANU-PF yeti topeta maoko tomutarisa totanga kuti hanzi haana chaari kuita hadi haagone kuzviita ari ega ndosaka ari kuisa influence kuvanhu yeti vanhu vachouya ignorant tikutomutora songa kuti amafanisi hatisi kurwadziwa here nemararamiro atoita maZimbabwenzi auma hatisi kunzwawo pain here tinosvika rinhu akomana nyika yese inoiti munhu wese avhenda kushungurudzwa kuita vanhu nepolisi zvese zvozvo hatizvikonside tikuti tiri kuenda kupi senyika kana ndatofunga kuti ZANU-PF ibva kumana tafanira kutoziva tiri kutofesa makonzekwenzi akawandisa kana ndatongofunga kuti ngatichingoda chinja kuti ZANU-PF iende tichoregedza kucheuka nekuti hanzi mune munhu wana asungwa pane pavachasunga vanhu 14 million vakavharira mujerere and it doesn't mean kuti even kuZANU-PF kwachona kana even masoja achona whoever kuti vese vari behind munangagwa vamwe vatanonga vasiri kutomboziva zviri kuitika on the ground because some of the information haitoende ikoko vachandinoziva netikaratidzira isusu semaZimbabwenzi zveshuwa kunyatsoratidza kunyatsoti taakushowa the whole world kuti isusu hatichada kutaura chokwadika dai tagona kushandisa uwandu hwedu masi ine pawa anobuda kukunyepera pane pavanganzera vangasunge vanhu 15 million iso vavharira majeri vanosunga vanhu vachikusvika rini pane pavangasunga vanhu 2 million for example onzi vavharirwa majeri vanhu 2 million then yet isusu hatisi kufanira kumira but chandakatoona chitoripo ZANU-PF inesafiye kuvanhu mukatozvitarisa futi imimi pane vamwe vanhu vachanonga vachiuya kuvanhu vachirova vanhu vachityisidzira vanhu havasitombori mapurisa mukanatozvitarisisa chaizvo how many times tichirifirwa tichioneswa kunzi pane mayouth atorwa kwakati apiwa mainform pane mayouth abviswa kwakati apiwa motokari dzekuti vaende unotyisidzira vanhu yet we are the very same people tiri kutambudzika nditi but nekuda kuti isusu vanenge vada kutishandisa futi nekuti wapiwa $10 wapiwa $20 waisirwa $100 mu-e-wallet wonzi endai munoshungurudzana pachenyu vese vatinofunga kuti masoja tichifunga kuti vanzi vari kuya zorova havasi masoja vave
kose tisiri kuona naye maZimbabwe. Zviri kungoda isusu kuratidzira kumana ngatimboshandise 2 days rapiwa naMdarageza kudzita serious. Dai dzikazotita 2 days tikatomboteana 2 weeks pasina chiri kufunctiona muZimbabwe. Ngatimuke maZimbabweans. This is high time akumana yokuti sevana veZimbabwe dai tagona kungoita mufungo mumwe chete. Ndozviziva tinge tida kushanda tida kuti mhuri dzidye but tinosvika rini? Ende ZANU-PF yakatoti stad yakatonatsona kuti havatambudzike nekuti control. Each and every province rega rega rikanzi zveshuwa chakanyatsochaya zvokuti munhu kweeverywhere vanhu vari kuratidzira. Pane pavangauya zosunga here the whole Zimbabwe kuti vanzi vari kuivharira mujeri. Tadi tambosumuka, tadi tamboratidzira zveshuwa kuti taneta. Tadi tamboregedza kuatenda zvimarali zvavo. Kana vachitorana nevavo vakapa dzimotokari voungana vega ikoko. Tadi tambonyatsoratidza kuti nyange ukanzi kune rari iri kunyange kwanzi kune musangano tadi tambogara kudzimba. Tadi tamboti nyika yese yeZimbabwe imbosheka zvokuratidza shuwa kuti hatichada. Nani stop tambozvipira. Amana maZimbabwe tikutambudzika kuma. Tikutambudzika nekuti hanzi nyika yedu haina chainacho ba. Asi tikutambudzika nekuda kwevanhu vashoma. Tarisai amana zvinoitwa neZANU-PF. Vanhu mukangoda kungoti mutaure mubva manzi chakusunga. Mukada kuti mutaure tikutumirai vanhu mukurowa. Kusvika rini? Tadi tambomirawo paground. Mukatarisa izvi for example munonzwa nzanzi kana kuti waifuti kwatumirwa 4 marore anenge mayouth anenge apiwa mainform. Mwaifuti muna vanhu vangani? Saka munotaura kuti mimi pakauya mapurisa 50 vanokontrol vanhu 20,000. Tadi tambonyatsoita serious. Tazvisunungura mana kubva kune chinhu chinonzi ZANU-PF. Otherwise upenyu hwedu wakumanaka ene zvinezvi Mugabe anga ari nani wakuma. Zvinezvi zvaakuitika munyika meduka. Taparara. Taparara hatimboda kunyeperana.